kuti tinzwe shoko ramwari muupenyu hwedu, ndichada nditaure pamusoro pethe guidance of the Holy Spirit, kuchengetedzwa namweya mutsvene kana kugaidwa namweya mutsvene. Zvikuru sei, I would like to talk about emotions, my emotions. Wakaipa unorwisa, wakaipa unorwa nesu nenzira zvikuru sei yemaemotions kana kuti yemafeelings, manzwira atinoita. Munhu ari mukufara, the devil will not quit fighting you, but unouya neimwe nzira mumafaro imomo zvekuti hazvizopera zvakanaka. Vanotaura mazuva anoti hazvizopera mushe. A lot of people vakaita marong decisions simply because they were so happy, they were too excited. Shona inoti kana munhu afarisa ane madecisions aanogona kuita, mamwe anokosta upenyu chaihwo, mamwe anolida mudivorce, mamwe anolida mune mama challenges are too much. So sometimes the devil, even wapinda mukufara wane breakthrough success yapo, unogona kuuya neside repride, unogona kuuya neside rekumeka marong decisions in the name of joy. Nerimwe side, even when you are sad, uri mukushungurudzika, mukunetseka, mukurwadziwa, you need the guidance of the Holy Spirit. Unofanirwa kutsvaka mweya mutsvene, the wonderful counselor, agare muupenyu hwako, atore ushe neutongi. Why? Nokuti even munguva yekurwadziwa, munguva yematambudziko, the devil will attack you nekukupa mamwe mafungiro. So my emotions edu ari under attack, kusvika tagona kusarinda upenyu hwedu kuna mweya mutsvene, nekuda kwekuti munhu akatsamwa, akarwadziswa, akatsamwiswa, akava mukunetseka, munogona kuberekwa zvirwere mukufunganya. Bhaibheri rinoti do not worry, kureva kuti Bhaibheri rinotsiura nhau yekufunganya muupenyu. Kufunga kwakanaka, but kufunganya ndoinonzi worry. So worry inogona kulida to diseases, kuzvirwere. Worry inogona kulida kuti uzomeka madecisions anogona kutoita zvigona kutizova worse muupenyu. So our emotions are under attack, our feelings are under attack. So chinodiwa is to surrender to the guidance of the Holy Spirit, who is our wonderful counselor. So shoko randandiverenge nhasi, ndoda kushandisa two scriptures. Luke chapter 7, Luke 7 from verse 18. John's disciples told him about all these things. Calling two of them, he sent them to the Lord to ask, "Are you the one who was to come, or should we expect someone else?" When they came to Jesus, they said, "John the Baptist sent us to you to ask, 'Are you the one who was to come, or should we expect someone else?'" Right. Then I'll also read from the book of Matthew, chapter 14, from verse 6. Matthew chapter 14, from verse 6. On Herod's birthday, the daughter of Herodias danced for them and pleased Herod so much that he promised with an oath to give her whatever she asked. Prompted by her mother, she said, "Give me on a platter the head of John the Baptist." So it's Matthew 14, verse 6. And Luke 7, verse 18. My Josiru Wuyo, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Nyaya dziri mbiri dzandaverenga dzine chekuita nemadecisions, dzine chekuita nepfungwa dzakava nevanhu munguva yekufara kana munguva yekufarisa, nezvakaitika mulife yaJohn
Munguva yekunge asungwa aiswa in prison, when he was in chains, when he was in pain. Akatuma vadzidzi vake kundobvunza kuna Jesu kuti, are you the one to come or should we expect another one? But remember, he is the same John. Anoti anoona Jesu achiuya oti, this is the Lamb of God that taketh away sin. The same John wakabhabhatidza Jesu denga rikavhurika. Akanzwa kutaura kwaMwari pamusoro paKristu, ndiye mwanakomana wangu, my beloved. He is the same John paari in prison now. He is sending people to inquire from Jesus, are you the one or should we expect another one? So because of pain, nekuda kwemarwadzo nekurwadziwa, John maari makava nekufunganya, nekufunga kuti ko, ndiye here Jesu aitaurwa neshoko, kana kuti kune watinofanirwa kumirira. Hazvireve kuti ndidzo pfungwa dzaJohani, but pfungwa idzi dzaberekwa nekuda kwemachallenges, nekuda kwedambudziko raasangana naro. Hama dzangu, mukurwadziwa makaita kuti vamwe vave mumajere nhasi, vakomita meda. Kurwadziwa kwakaita kuti vamwe vasvike pakutovavaroi chaivo, kutoperforma witchcraft. Kurwadziwa, pain, inoita kuti munhu ati, inini kana ndingaitira zvakati andirwadzisa, I will seek revenge. In seeking revenge, vakanobata nyangwe nemishonga, vakanobata zvavanga vasingafaniri kubata. Unozva muupenyu unenge usiri muroi, but ukaterera pain, my emotions ari maure, you can end up wakutoita witchcraft in the name of revenge, nokuti wakarwadziswa, wakagumburwa. Handisi kuramba, ndinozviziva zvinogumbura zvakawanda, zvinorwadza vanhu zvakawanda. But yepano pane vhangeri ranhasi nenyaya ndinayo, to let the Holy Spirit comfort you, to listen to the voice of the Holy Ghost. Nokuti semunhu ukarwadziswa, une zvaunofunga, and the devil will take advantage yekukupa pfungwa dzisidzo because you are in pain. Nokuti kana uri in pain ukafunga revenge, to you, you can justify kuti, aiwa kana ndinganzaro handiitirawo zvakati, inini hangu handisi munhu anoita izvozvo, but I just want to revenge. For example, munhu anobirwa chinhu, onzwa kuti kwakati kuna ndinganoita zvakati, zvinhu zvako zvidzoke, kana kuti kuna ndinganoita zvakati kupengesa kana kurwadzisa munhu wacho. People can move into such witchcraft simply because they have been wounded, they are in pain. So kufunga kwavo, kufunga revenge, kwaita kuti the devil atore advantage. So pakuzviita munhu anonzwa kuti anozvijustifya kuti, nokuti akandibira, akatonduraya, akandikuvadza, I need to revenge, I need to do something. Ngaanzwewo pain yacho. To err is human, but to forgive is divine. To err is human, but to forgive is divine. So we need the grace of God. We need the guidance of the Spirit of God. We need the help of the Holy Spirit. Kuti tive ne a forgiving heart. And forgiveness in a problem one, inenge a picture yemunhu. I'll give you this example. Amedza bete, obva atichirega indinwe mushonga kuti bete racho rife. Unforgiveness inenge picture yemunhu amedza bete, otichirega indinwe mushonga wemapete rigone kufira mudumbu. Unforgiveness inoita much damage to the one not forgiving. Yet muupenyu, let's be real, hama dzangu, vanhu vanorwadzisana. Muupenyu mune utsotsi hurimo, mune vanhu vanopretenda sevanhu vari right. Later wazodiscover kuti munhu ndakamuitira zvakanaka, but in return
aunza kuchema nekurwadziwa mukati meupenyu nemhuri yangu. And the devil achiona izvozvo, achinzwa mafungiro ako iwayo, anenge atori paside kuti aise dzimwe pfungwa mauri kuti it's time to revenge. And the devil will tell you kuti iwo hausi munhu akaipa, iwo hausi munhu akashata zvachose, you are a good person, but this time warwadziswawo, so you need to take revenge. So pain pachayo inokusiya wapa nemwe situation yekuti unogona kupedzisa usana mati nekuda kwekuti wakarwadzisa. To tell you the truth, tine vanhu vabackslider today vasana mati nhasi nekuda kwekuti pane kurwadziswa kwavakaitwa, kwete namwari but nevanhu vamwari, nevanhu vari muchechi. Kune vanhu nokuti nzwa ukauya kuchechi zvapa chena kuti zvinokurwadza nezvinokufadza unogona kutosangana nazvo kwawaya ikoko, nekuti kuchechi hakusi kudenga. Saa unogona kunyewa muchechi, unogona kugamuchirwa kufarirwa muchechi. Zvikuru sei challenge yondakaiona kumadzimai, kuti dzimwe nguva vanhu vanogona kutaura pamusoro pekuti awi wivhi yake, ane wivhi yagara the whole month achiuya kuchechi ne one hairstyle. Ona idress rake, ona women are so much into fashion, nemakuwa nekutaura nekutaura. So uri ikoko unogona kunzwa mashoko iwayo, over a big slider. What backslider, the devil take advantage kuti hauchanamata, hauchatsvaka mwari, okupa dzimwe pfungwa. People of God, hear me very well. John the Baptist is the same man who had the grace to baptize Christ, who had the grace to witness and open heaven and hearing the voice of God upon Jesus. He is the same man ari kunongedzera kuna Jesu kuti iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. But paakapinda mupain, paakapinda mumarwadzo, asungwa ari in prison, anotuma vadzidzi vake, endai munobvunza kuti ndimi here Ishe kana kuti timirire umwe. Ndo damage yakaitika mulife ya John the Baptist. Aita encounter pain. Marwadzo mulife arimo. Whether you go to church or not, your pastor, prophet, mupenyu, marwadzo ariko. At a certain point of time, you will come across zvinorwadza. You come across kurwadziswa. So panenyaya ndepe kuti the devil, he takes advantage yekuona kuti kana wapinda mupain, ane mashoko aanokuudza aunogona kujustify kuti inini ndiri munhari, right? What I'm doing now, ndiri kungodawo kuti munhu angofila kuti zvaita zvina kunaka. I want to teach him or to teach you a lesson. In doing so, unorova zvichida munhu mbama, munhu ari kutozvirwarira zvake, munhu otofa. You are now in prison. The devil anga akawanda pahasha. Munhu wese anotsamwa, munhu wese anogumbuka. But don't give the devil a chance. Galatians 5 painotaura pamusoro pe self control. Secret iripo is to surrender to the Holy Spirit, who guide you and control and help you to handle your emotions. Why? Because my emotions ako, e-ticket, e-visa, rinoshandiswa na devil, ku whisper a wrong mindset, to whisper into you a message yekuti at the end, unoguma wa munhu aita mhosva, iwe uri munhu anga aitirwa mhosva, but nokuti wazogumbuka pakuhandla munhu akutadzira, iwe unogona kuzotadza kudarika zvaaita. Ndiri kutipidii mangwana neama. Tiri vanhu vane mafeelings, vane maemotions. Tiri musociety ine vanhu vanorwadzisa vanhu. Musociety ine vanhu vanogumbura vanhu, vanotsotsa vanhu, vanhu vanopretenda sevanhu vakanaka. At the end, wozoona kuti you've been doing good for somebody, but in return, you are wounded. Payback yacho, it will be disastrous. But hear this message. Nyaya ndekuti mweya mutsvene ndimi wonderful counselor, Christ Jesu
guide me, help me. Munguva yekufara, munguva yekutsamwa, yekurwadziswa, mweya mutsvene ndibatsirei. Nzwai, munhu akaita a quick decision, whether in pain or mumafaro, anogona kuguma muchallenge yakakura. Munhu akakasika kungoita a decision nokuti ari kufara kana kuti akatsamwa, kazhinji anowanzoita a decision yangoinfluenswa nema emotions iwai nesituation iyoyo. At the end, the devil will be behind madecisions iwayo, obva aachivha a goal yaari kuda muupenyu hwako. Tine vanhu izvezvi vasisataure nevamwe vanhu. Tine vanhu izvezvi vakarwadziswa muupenyu, vakatora action yavakatora. At the end, vakava ivo vatoo ku wrong side. Unotadzirwa, yes, but watadzirwa unogona kugumisira uriwo wazotadza kudarika akutadzira, nekuda kwekuti uri kuti I want to teach him or teach a lesson, kana kuti haiwa ndinofanira kurevenge, anyatsoona zvinorwadza sei. Muupenyu haushayiwe vanhu vanokurwadzisa. Muupenyu haushayiwe vanhu vanokumoka. Muupenyu haushayiwe vanhu vanoita zvinogumbura. Even wakavaitira zvakanaka, even vari vemhuri yekwako, even vari vemuchechi kwaunoenda. Ndamutaura ndikati kuchechi hakusi kudenga. So usatarisire kunge uchasangana nengirozi kana uri mukereke. Unosangana nevanhu vamwe vari kukura, vamwe vari kuramba kukura varimo, vamwe vakura havo varimo. So John the Baptist, pain yekuva in prison, unotuma vanhu kuti endai munomubvunza kuti ndiwe here. Izvezvi akuunza confusion to the body of Christ. Why? Nokuti Jesu paakauya iye ndiye akaratidza vanhu kuti iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. But the same man ambopointa vanhu to Jesus, he is sending people to ask him if you are the one. Kureva kuti wagadzira nzira zvakanaka, but akudemenja road yaagadzira. I'll give you an example. A bulldozer, kana chatinoti chikatapira, a bulldozer chinogadzira road, chinopwanya miti nekudidi panoitwa road construction. Panouya a bulldozer rinopaza miti, kugobora miti nekudii, nekulevura road nekudii. Chini ichocho chikapedza kugadzira road, road kana yatotadi yaitwa zvakanaka, hachitenderwe kufamba ipapo chisina kutakurwa ne truck kana negonyeti. Chaita kuti pave ne road iri normal inofambika zvakanaka. Kana road yanaka, chinotakurwa nerori. Rori iroro rinonzi abnormal load. Kureva kuti the abnormal ndoya creator the normal. But kana normal yapo, the abnormal must respect the normal ya on the ground. Same as John. John indeed the forerunner of Jesus. Iye anoti, I'm preparing the way for the Lord. Jesu wacho apa nzvimbo, is now damaging the way yaaka prepare. Ndiye ari kuratidza vanhu kuti ndiye Jesu, ndiye gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. As a bulldozer, the one making the way. But kana way yapo Jesu apa nzvimbo, he is now damaging the way. Guidance yamweya mutsvene tinoida. Why? Because our emotions, our feelings are under attack. The devil is taking advantage yemafungiro edu kana tarwadziswa, mafungiro edu kana tiri mafaro. So John was in pain. Sembavha dzaiva naJesu pamuchinjikwa, rimwe rembavha rakatadza kucontrola pain, rikatanga kutaura zviri negative against Jesus. Varovererwa pamwe chete naKristu, but iye anonzwa kuti I must speak even zviri bad to Jesus.
asi mumwe akataura zvakanaka. Akataura zvakanaka kati ishe kana makuya mumhambo yenyu mundirangarire. Akapiwa assurance yeheaven yeparadise. But the other one haana kumanaja pain yake zvakanaka, waitaura zviri negative. Unoziva here kuti situation yawapindana nayo, kuna akapindana nayo akaibuda mune zvakanaka under the guidance of the Holy Spirit. But pane pekutiwo wakapinda musituation iyoyo ukanzwa kurwadziwa kwakanyanya. I know mukutaura kwedu kuri common, kuri normal, tinoti aiwa this one uyu ari short tempered. Uyu musamudaro ari short tempered. And that will give the devil a license yekuti agone kurwisa munhu nekuda kwekuti akazvitambira kuti ndine short temper. Mukuva short tempered ndomunoita kuti wakaipa akasike kukupa madecisions ari negative ane maconsequences ari dangerous. Kune vanhu vakadivosa kwete nekuti nyaya yavakarambirana inyaya iri worthy for divorce. But iri nhau yekuti nyaya yacho havana kuitsanangura zvakanaka. Mumwe akataura ari muhasha, mumwe akataura ari muhasha, mumwe akapedzisira kuti inichisiyana nei handina basa newe ndaakuenda kudidi paka unozva kana vanhu vagumburana. Munhu vakazofunga maybe after a month abva pane mumwe wake. But mumwe the devil ndokubva amupa pfungwa yekuita move on with somebody kuti uya achidzoka nyaya aianalyza kuti ya takaita a quick decision because of pain. The devil akoza that damage ndokubva aunza munhu in time of pain. Do you know kuti kune vanhu vanoti vakauya muupenyu hwako uri mukurwadziwa vanouya as if ndiwo ana munyaradzi. Ini chandinoziva mweya mutsvene ndiye munyaradzi, asi kune vanhu muupenyu ana munya. Sometimes I laugh at these examples. Kune vanhu vanoya muupenyu ana munyaradzi, but haana kuuya kuzonyaradza munhu. Ari kutora advantage yekuti munhu ari mupain. Pain inoita kuti the devil akutumire vanhu vaunofungidzira kuti vari right. Kunouya ana munyaradzi, but ana munyaradzi ivavo havasana munyaradzi. They are there on a mission. The devil ari kuziva a scenario yamacreator. So when in pain, watch out for people who come to you. Some they will come to cause more damage, or some they will come. For example, mukadzi nemurume vanetsana vatukana nekudii mumwe agumbuka aenda kwavo. For after a month, uyo ndokubva asangana namunyaradzi wake. Munyaradzi obva apretend as if munhu ari right, munhu ada kuroora munhu, munhu ari kunyaradza munhu. But ari a pretender zvake auya kuzokoza much damage kana kuti kuzovhara a gap rekuti avatadze kudzokerana vagarisane zvakanaka. The devil can send people vanenge ana munyaradzi. Iye asiri munyaradzi, ari marwadzo. Zita racho rinenge rinoida kuti kuraima zvakafanana. Marwadzo namunyaradzi. Marwadzo ese anouya sekunge ndemunyaradzi. The devil achitora advantage yedecision yaunoita kana uri mupain. Nokuti uri mupain waseparata nemumwe wako, unoti I can move on. Ndina anondida, ndishaya anondida, can move on. Then munyaradzi steps in, but ari the agent of the devil to cause more damage. Beware of people who come close to you when you are in pain. Some havasana munyaradzi. Is the devil and it a further the damage or get it a bounce back to the right track. So John, because of pain, he sent a disturbing message to Jesus. Message, you know, distract Abbas. He are the forerunner. He are the voice that cries in the wilderness, preparing the way for the Lord, but is now destroying the way of the Lord. Because of pain. Muupenyu hama dzangu mune marwadzo. Muupenyu mune vanhu vanorwadzisa vanhu. Muupenyu kune masituations anorwadza atinosangana nawo. Asi muna matongo ndekuti mweya mutsvene tibatsire. Mwari tiwanirewo nyasha. Munguva yekurwadziwa, munguva yemarwadzo, munguva yepain, we need your guidance. So pain pachayo iri riyo inosangwanikwa nayo muupenyu. Asi iti mweya mutsvene ndibatsirei
not to quickly jump into conclusion, into making decisions in pain. Help me, guide me. Panguwa ye pain. Taura inini. Ndizikami se indibatsire to handle the challenge and the pain. So John the forerunner, the one preparing the way, became a blockage in the way of the Lord. Simply because he was arrested, he was now in prison. Amadzangu mupenyu marwadzo ariko. Udi, get up a minute. Ita, hello, good morning. Hello, good morning. How are you, viewers? How are you, viewers? Ita, God bless you. Alright, those shades are gonna tag pins. Who's one more is? God bless you. Right, good. Score me. Yeah, knows where your foot. Sorry for distraction, eh? This guy. So, ndrukuti pain, life. But handling pain, it needs the guidance of the Holy Spirit, who is the wonderful comforter and who is also the wisdom of God. He'll give you a guideline and help you how to handle pain, how to react to pain. Tinevanu wakatadziwa, but nukuti waru wadziswa kudaru. Vakazopedzisira vakutozotadzawo kudarika munhu avatadzira. Avatadzira zvichida, avatadzira by mistake. But iye nokuti arwadziswa, anopedzisira akuita ma decisions are dangerous, cannot are too much. You know. So John made a blunder to distract the way of the Lord. Kuti create a confusion. Nokuti vanhu vakatombofamba nevhangeri kuti John atoconfirma kuti Jesu ndiye mwana waMwari, ndiye Messiah, ndinogwayana naMwari. Message yazara mucommunity. The same John paari kutuma vadzidzi kunobvunza kuti ndimi here kuti mirire umwe. Create a confusion iri kurwa neinformation yaakaisa mucommunity pekutanga. Ari kuJordan River, denga rakavhurika Mwari vakataura. Kuti akanzwa kubva kumusoro. Mweya mutsvene akaburuka senjiva pamusoro paJesu. Akaona zviri kuitwa naMwari wekumusoro. So number one, John wakataura under the inspiration of the Holy Ghost. Pakava ne witness yedenga. Mweya mutsvene achiuya pamusoro paJesu. But the same John, pane paanga akutaura zvemumusoro make, zviri led nema emotions ne pain. Kuti ndofunga anga afunga kuti but kana ari yeJesu ari yemwana waMwari chaiye andirega sei ndiri musituation yakadai. Kana ari yeKristu Jesu anova Mesaya ari kudii kundiburitsa mujerera ndiri andisiya ndakadaro sei. Pain yakamupa mafungiro iwayo. Ndofunga mangwana nakadana vadzidzi vake kuti endai munomubvunza, are you the one or should you wait for another? Munhu ari supposed to be a witness to people kuti you are the one. Pamunzwa akukubvunza iwo kuti are you the one, it means or it shows kuti maari mune bitterness, mune pain, mune kurwadziwa. Hama dzangu, ukava bitter zvakaoma kuti utaure ma better words. Ukarwadziswa unopedzisira wataura mashoko anorwadza, zvekuti people who surround you can tell kuti language yako, matauro ako nhasi inyaya yekuti une something chiri hidden in you chiri kukuremera kana kukurwadza. Pain is real. But handling pain, we need the guidance of the Holy Spirit. As long as we are in the community, even in the church, we are in the society, we are in the families, we are in we need the guidance of the Holy Spirit to handle challenges in the right manner. Otherwise, unoti warwadziswa, wada kuita revenge. Unoita more damage than the one akutadzira. Vanhu vanosvika pakuuraya munhu nekuti watadzira. Akutadzira wacho haana kukuuraya. But you make a decision nekuti kana watodai watondiuraya. Pakumurwisa nekuita zvaunoita munhu obva afa. At the end, ndiwo wakutoita wa more dangerous than the one akutadzira. Nekuti my emotions ako, they've been taken by the devil as a passport or as a visa.
kuti aite accomplish the work. Vanhu vakasvika mukuita divorce mukuseparata nenyaya dzaigona kutaurika. But wakaipa akanyima that room yekuti vataure paitaurwa mashoko ane kurwadzisana ekutsondorana nekudii. Mumwe achingobva pane mumwe ndokubva aziva kuti zvataita handizvo, but mumwe ndokubva abatwa nepride yekuti handichada kutaura neyo. Our emotions are at risk. The devil is taking advantage in my feelings edu. Munhu ane mafeelings, munhu ane maemotions. But let's surrender the feeling and the emotion part to the hands of the Holy Spirit. Why? Nekuda kwekuti you can become munhu ari more dangerous in society. Watone a title yekunzi munhu ane a short temper, ane a short temper. Mu short temper, munomekwa ma decisions. Ari quick, ari negative, ari wrong. Aunogona kusaona ipapo, aunogona kuzoregreta later. So pain can drive people to do a lot of things, which are more dangerous in life. Vakasaziva kuti munhu wese unosangana nemarwadzo nekurema kweupenyu, but we need the guidance of the Holy Spirit. In the name of revenge, kune vanhu vaita zviri more dangerous than zvavakaitirwa. In the name of revenge, kune vanhu vakabata mishonga vakapinda muwitchcraft. Kune vanhu vakabackslider vakasanamata in the name of revenge nekuti vakatadzirwa. Ndambotaura ndikati to err is human, but to forgive is divine. So I'll move now to Herod. Herod paiva ne birthday. Vanhu vachitamba vachifara. Then the daughter ndokubva atamba zvakanakidza zvikafadza baba. Ndokubva vafara mukufarisa imomo. Ndokubva vati ah, taura zvaunoda ndikuitira, if half of my empire I can give you. Pane kutaura kwemunhu akafarisa. Kune vanhu vanotora advantage yekuti kana munhu akafara ndopaunogona kumudza chinhu. Nokuti haaite chinhu semafungiro emazuva ese. But mafaro anogona kuputira decision making nezvaanoita. Saka kune vanhu vanogona kutaimira munhu kana akafara. Which means kufara kukashaiwa Mwari mukati kunoguma kwakuikonzera mhosva kana kuita madecisions ezvinhu zvaunoregreta muupenyu. Tine vanhu vane vana izvozvo. Kwete nekuti vakaronga kuva nevana nemhuri, asi vakaronga kuda kumbonofarawo zvavo. Maybe vakangoti this weekend let's drive out, tiende kana kulake tonofara tonodi. Variko zvakaitika zvakaitika. Somebody came back pregnant. Kufara kwakanaka, but the devil anenge akataimira panofara vanhu kuti mumwe anofarisa omukonzera kumake a wrong decision, omukonzera kuita zvinhu zvaanogona kuregulate for life, but zvakauya through joy. Saka neimwe nguva ndaiti sakanzi uchida vana vanonzi ana mufara, vamwe vanenge vakabva nekuti vakaberekwawo mukufara. Just joking, but uchida ndopanobva munhu. Ukaona munhu anonzi mufaro unongoziva kuti maybe pane kwakafarwa pakazova namufaro. But anyway, what I'm saying is Herod afara. Mukufara ndokubva afarisa. Kufarisa is the act of the devil iri kutopa kunonzi kufara. Kufara kwakanaka. The joy of the Lord is my strength. So kune joy ine chekuita naMwari. Kogoita joy inotutsirwa kuti munhu ave nekufunga zviri negative ari munguva yekufara. Pane kufara kunonzi kufarisa kwekuti munhu anopedzisira akuita mhosva, akuita madecisions ari dangerous, asiri good in society, asiri good for his own life, anodamage even health yake in the name of kufara. I've seen people vachifara vachitamba vachiita party nekudii, and you see somebody smoking. So ndakaona imwe party yaiitwa, then one of my friends was there. I saw him smoking, ndikazomufonera kuti ah, so you are a smoker? Ndobva ati no. Apa pakaipa painakidza, saka papa nezvameno imwe fodya zvavanoputa zvine matambo. So they call it shisha. Hanzvine matambo, saka vanotanzi ine flavor, ine kudii, ine kudii, ine kudii. So why were you smoking?
Sonza. Do zvaingoita munhu wese papo tatiri pabafaro nekudii nekudii. But utano wenyu vanhu wakasiyana kudaro. Mumwe akatoputa. Maybe he can live long. But iwe nekusaziva kuti wakamirawo sei. Wapinda mafaro. Waita mapuzi etifudya iye shisha. Wakoza a damage muupenyu wako. Waakurwara. Family haina anochengeta. Zvakonzerwa nei? Baba pane pavakambofara. Maybe zvichidependa kuti hatinoti mukufara kuita sei. Nekuti ndakaona kuti society yedu as Africans yakakonfusa kufara nekudhakwa. Unotonzwa munhu akadhakwa achiti tanga taenda kumafaro. Yeti zviviri zvitone mazita akasiyana. Being drunk and being happy is really different. Ukakonzwa mazwi asiyana zvotora kuti zvinotoreva zvakasiyana. Kufara nekudhakwa zvakasiyana. Kunwa doro nekufara zvakasiyana. Bari kune vanhu vanokonfusa kudhakwa nekufara. Unotonzwa kuti taifara. Iko kufara kwakanaka. But the devil anenge akamira paside achitaimira vari kufara. The same devil anomira futi paside achitaimira vakatsamwa vakagumbuka kuti mission yake iyo accomplished. Anoda kutora advantage yenguva yesituation yawapindana nayo yawasangana nayo. Munhu anogona kuti akarwara. Kurwara chaiko physically, kurwara panyama. Kurwara zvinhu zvakaipisisa. Anoita imwe pfungwa isiriyo. Kuti I would rather die than to trouble people. Hazvireva kuti munhu anoda rufu. But pain yemarwadzo yamusvitsa pakuva ne a wrong decision. Kuti dai ndafa ndazorora. I remember when I was sick 2006. Pandairwara. Mama wangu wakaya wakandiri ndichitaura nao. Wakaya wachita mwanangu chekudya hapana. So tangoti tingo ndo zviripo idyawo izvi. Ndikataura ndaifunidza kuti ndiri kuzvikuva hambo kana kutaura kwakanaka. Kuti aiwa mama musanetseke henyu, anything hako muchanetsekere henyu. Zviri nani kana ndifangu ndizorore ndanyanya kukunetsai. Vakatiita aiwa mwanangu uchararama, don't worry. Ndainzwa sekunge ndiri kuita justice to people who were surrounding me. Pandairwara, pandaiva ati kufa kuri nani, regai ndizorore, matambudzika neni. Hazvireve kuti handidi life. Hazviri kuti ndandisingadi to bounce back. But mandiri manga mane madecisions ari kubva pakuti ndarwara nguva refu. Ndaane pain. So pain yekurwara nemarwadzo enguva refu anoita kuti munhu ave suicidal, ave nepfungwa yekuzviuraya. Kana kuti pfungwa ingoti dai ndafa. Munoziva here kuti kune vanhu vakakomita suicide nenyaya dzekuti ukanzwa unorova maoko so kana kuzunza musoro kuti ane shuwa. Ndo nyaya yekuti munhu angazviurayire. Tine nyaya kunoka ingari pasocial media, ingari manewspaper as well, yemukomana akazviuraya arambwa nemusikana wake. And people were saying hazviite nokuti mukomana vanga vasina kuroorana, anogona kuzowana mumwe. Nyika yakawanda vanhu, sei yaita decision iyoyo. Our emotions are at risk. The devil is just waiting for a slight moment yaunonyanyogumbuka okuudza zvimwe zvekuita zvinokoza more damage. The devil akatomirira musi wauchafara kana kufarisa, uchamake a decision or a promise yausingazogona kurevesa. Ine maconsequences, ine machallenges anotaka upenyu hwako. So Herodi wakatichisha unoda ndokuitira. Musikana nekubva akumbira musoro waJohani. Just look kuti musikana uyu apiwa an offer. Musoro waJohani anoudi. That's the picture of the devil. The devil anongomirira kuti aite attack kana pane munhu afarisa. Can you associate birthday and the death of John? I birthday riri kufarirwa munhu. Pa birthday wotonzwa kuti dai pafa mumwe munhu. Kune vanhu vafa, kune vaurayiwa, kune vasangana nerufu nekuda kwekufara. The devil anongoita strike paanongoona a chance kuti vapfana vari kufara here, vari kunakidzwa, zvivazonwa doro, vakudhraivha kuenda kumba, and he'll kill them. Tine vanhu vakafa vachibva kumafaro.
kune ma decisions anoitwa nevanhu. Kwete nekuti ndozvavafunga ndozvavada. But ndopfungwa yapinda mavari. Ndopfungwa yawakaipa yaita strike pamusoro peupenyu wavo. Munguva yavanga vari mukufara kana kuti munguva yavanga vari mukurwadziswa. Bukuro Brighton, God bless you. A good morning to you. Olinda Mkarati, you're welcome. God bless you. Mai Mukwena Muguti, a blessed Sunday to you. God bless you. Linama Simba, may the good Lord bless you. Sister Bridget Takawira, may the good Lord bless you. Linda Chishoti, Famanex, Sisai Bridget Chiremba, may the good Lord bless you. God bless you. God bless you. Livingstone Safakanya, may the good Lord bless you. Mwareva kitirenya shama zangu, mwareva kuchengete, mwareva kugonese, muna mato wangu on this Sunday. Pray and they could, Lord, guide us, even in the time of challenges and pain. Mwiyamu chene ndime mnyaradzi. Musatirega tichimeka ma quick decisions. Nekuda kwema situations atapindana nao. Munguva yekufara, munguva yekutsamwa. Rambai muri mwari, muri mimweyamu chene. Anova mnyaradzi, anotipa mafungiro, anotipa the wisdom and the mind of God. Father, we thank you for your word. Thank you for your guidance, blessing, and favor. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. So happy to see you, people of God. The Father Kukonai on this Sunday. Uwe muna mato wedu misine nguwa. Nukuti nguwa idzo zomu upenyu zino sangwa ni kwa nazo. Nguwa yeku fara. Nguwa yeku tsama. Yeku wadziswa, yeku gumburwa. Bible wrote there is time for everything. But may the Holy Spirit guide us, help us in those times. Why? Nokuti ukarwadziswa, you become bitter. Ukava bitter, ukashaya nyangwe nemweya wokuregerera. Bitterness iyoyo ino zvainobereka mauri. Ine mashoko ainokuudza kuti taura. Inokupa a way to handle other people. At the end, unogona kutora mashoko asina kunaka. Kumuna tumwa na mwari muupenyu wako on a good note to help you. But nekuda kwekuti wanga ungori bitter. Bitterness ikaita take over. Ukaloza a blessing that was coming your way. I remember one day I was driving in town. So kuna wamu mama wakandi kata ni mota yao. Ae ndakaru wadziwa. Ndakaita my emergency brake ndikarwadziwa ndiko mune ano driver sei. Ndada kusumudza muromo kuti nditi ko indava. Iwo vakanditarisa ndokubva vandiziva. Ndobva kuti munhu waMwari sori henyu. Makadi henyu baba. Ndakanzwa mandiri chirelief chakanguya kahwani kuti Mwari maita henyu kuti munhu atange kutaura neni uye akasike kundiziva. Why? Because zvanga zvabata muupenyu hwangu panguva iyoyo. Andizive kuti vaizondiendla sei. Unoziva here kuti unogona kutadzisa vanhu kunamata nenyaya dzisina nebasa rese nyaya diki chaidzo. Nekuda kwekuti une matauriro awakaita anga asingatarisire kuti utaure nenzira iyo even mukurwadziswa. Maybe for the sake of respect yaanopa kwauri. God saved me on that day. We need the Holy Spirit to guide us, to be slow to anger, to help us end our situations anosanganikwa nao. There is time for everything. But may the Holy Spirit be in charge every time. Paunosangana situation iyoyo. Pane kufarisa kwekuti munhu anogona kupromisa vanhu zvinhu. Afara anakidzwa. Anopa ma fake promises. Zvichida vanhu vanogona kutozotravela vachienda kwaari kuti wakati kuno kune zvakati tauya. Vanhu vanosvika zvichida pakutotengesa mombe. Kugadzira mapepa ake. Kutevera mwa munhu zvichidaro Cape Town ari South Africa. Hanzo uya kuno mabasa ariko zvina zvinetse. But munhu akataura izvi auya paholiday. Ano adhakwa zvake. Zvimwe akataura afarisa vanhu vari kuti Brai vari kugocha vari kufara. Iye ndo pakangoti kwedu kuti tori boss. Chingouya ibedzi. Vanhu vosara vachitengesa mombe nembudzi. Votevera munhu Joburg. Votevera munhu Cape Town. Woto zonataka fambira mahara kuna chabuda. Munopedzera a criminal.
nekuti anenge asina pekusvikira zvidadzimirwa foni, unopedzisira upenyu hwake hwamumajeri. Kwatangira nyaya kuna akafarisa akapa mafake promises, zvinhu zvaasingagone kuendla muupenyu. Mwari vatibatsire, nekuti naizvozvo vanhu vanogona kupinda muwanano, nekuti kuna akagona kunyepa. Ishona yandinoziva inoti rume risinganyepi harirori, but dai Mweya Mutsvene atibatsira. Kuroorwa nemanyepo kwakaoma, nokuti kurarama upenyu hwekurigireta nguva dzese kunoita kuti uzoita madhizhenzi asiwo. Mweya Mutsvene anotipa the gift yekudhisena, abatsire nyangwe nevanasikana vedu. Kune kutaura kunobva muvanhu kwemafake promises, zvabva mukufarisa, kana kuti afarira musikana zvakanyanya, afara otaura nezvisipo nezvaasingagone kuita. At the end, worarama life yekuregreta. Mwari vatibatsire, Mwari vatichengete, Mwari vatigonese. Hama dzangu, chimwe nechimwe chine nguva yacho, but panguva dzese idzodzo Mweya Mutsvene ave mubatsiri anogona kutidzora, anotisimbisa, anotipa mazano, anotipa uchenjeri, anotipa the way to handle my challenges. Why? Because challenges are real. As long as uri panyika uchirarama, you will come across such. Usakasika kumeka decision usina kutsvaga the wisdom of the Holy Spirit and the guidance of the Holy Spirit. Warwadziswa uri pakufara kwakanyanya, Mwari ngaanamatwe. Ukama naMwari hukubatsire kuziva kuti hongu tafara tadii pamusoro pazvose. Mwari kudzwai, nokuti mafara aya inyasha dzamatiitira. Pamafaro ako ukabvisa Mwari, Herodi wakakonzera rufu rwaJohani, nekuti pane kufara kwaiitika. Kutsamwa mukutsamwa, ukashawa the guidance of the Spirit of God, you can even offend Jesus, sezvakaitwa na forerunner John the Baptist. Atenda zvikuru hama dzangu. I thank you so much. I thank you so much. A blessed Sunday to you. Mwene Sunday akaropafadzwa. Mwari werugare, Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Muswere munyasha, muswere murugare. Baba ndinonamata muupenyu vana venyu, zvavanoshuvira nekutsvaka. Zvikuru sei Baba munguva yekufara kana munguva yekurwadziswa, munguva yavanosangana nezvinorema, imi Mweya Mutsvene rambai muri muchengeti, munyaradzi, murwiri wedu, muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. God bless you. God bless you.